Alright then, Mr. Phenomenal, check our time. Back tune, listen. Ndazviona muri fama zvirimo zvenyu zvakasvika makebeji maorenji nebhinzi asi zviri kungoda good management. Ini ndiri kutsvaga basa kuchikoro agriki ndakapasa ndineke handisi kungoprata no. Ini ndiri kutsvaga basa kuchikoro agriki ndakapasa ndineke handisi kungoprata saka ndakuterminata tumacontracts ndisaine kwauri iri permanent anditambe nebasa ndine experience handisi kujoka kanditori serious no driver any kind of vehicle rakasimba pazvinhu handisi weak no nditori physically fit handifu made fit ndorova basa 6 to 6. Ini ndiri kutsvaga basa kuchikoro agriki ndakapasa ndineke handisi kungoprata no. Ini ndiri kutsvaga basa kuchikoro agriki ndakapasa ndineke handisi kungoprata. Handina nguva yekutamba nemadhaka pasina mvura. Vazhinji vanga vajaira kundisabhura nekuti nyanga isati yatokwana nguva ndipowo nguva kabhora ndogohwesa shuwa. Saka basa handinokumbira munda wako ndougadzira usandityire bebi ndakarongeka ovros majombo zvese ndatsvaka. Ndiri kutsvaga basa kuchikoro agriki ndakapasa ndineke handisi kungoprata no. Ini ndiri kutsvaga basa kuchikoro agriki ndakapasa ndineke handisi kungoprata saka ndakuterminata tumacontracts ndisaine kwauri iri permanent anditambe nebasa ndine experience handisi kujoka kanditori serious no driver any kind of vehicle rakasimba pazvinhu handisi weak no nditori physically fit handifu made fit ndorova basa 6 to 6. Ini ndiri kutsvaga basa kuchikoro agriki ndakapasa ndineke handisi kungoprata no. Ini ndiri kutsvaga basa kuchikoro agriki ndakapasa ndineke handisi kungoprata. Handina nguva yekutamba nemadhaka pasina mvura. Vazhinji vanga vajaira kundisabhura nekuti nyanga isati yatokwana nguva ndipowo nguva kabhora ndogohwesa shuwa. Saka basa handinokumbira munda wako ndougadzira usandityire bebi ndakarongeka ovros majombo zvese ndatsvaka. Ndiri kutsvaga basa kuchikoro agriki ndakapasa ndineke handisi kungoprata no. Ini ndiri kutsvaga basa kuchikoro agriki ndakapasa ndineke handisi kungoprata saka ndakuterminata tumacontracts ndisaine kwauri iri permanent anditambe nebasa ndine experience handisi kujoka kanditori serious no driver any kind of vehicle rakasimba pazvinhu handisi weak no nditori physically fit handifu made fit ndorova basa 6 to 6.